anga asingandiudzi kuti anomwa mapiritsi echirwere. Saka ini pandakanotestiwa naye ndakamuudza kuti kweiwe chakakutadza kuti undiudze chii kuti unomwa mapiritsi. Ndonyaya yatakakonana iyoyo. Makakonana mushure menge maita sei? Matestiwa. Eh, tatotestiwa. Iye manje anga asisachade kushandisa kodzero dzataiudziwa kuchipatara izvo zvatinenge taudziwa. Iye aisvika kumba otanga kundipopotera kuti hei iwewe unenge uchingoti kuchipatara ngatidai ngatidai chirudzii. Ototanga kutonetsana neni otondiudza kuti achizvisapota wega sipo nei nei zvese. Because iyoga ndikamutora mwana wacho anosvika achitanga kurwara ndozvavanoita. Hameno zvavanoita vanoushereketo hwavanoita kumwana. Ndikamutora mwana wacho nanditanga kurwara. Saka ah. zvakanakawo here izvozvo? Ini ndawangobhadhara zvinoenderana nekuti inini ndakaberekawo. Ndavabereki handina mambo. Ndaisekuru mangwana. Eh, ngandipe mombe yangu ndidyi ndega. Handina vabereki ndakazvarwa nababa namai nabhuti nasisi ndovakandibereka. Saka nyaya inotondibata bata ini ngandipe zvekwanu. Ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ndinouya nayo. Mazvimwe amuri kubva muri kubva. Eh? Manditori kubasa. Right. Prince princess. Ndovane nyaya yavo. Hai. Iva, havainawo iva. Ungatauri dare iri mambo nedare iri vawadedzera vanhu vangura mudare. Ndiana kamanga. Chokwadi ndini. Baba vaive murume wangu. So takabereka mwana mumwe chete tese. Saka tabereka mwana mumwe chete. Tiri kugara tese vakabva vati chirumura mwana. Chipame. Ah ah. Murumuri anga ave negore 4. Ndobva ndamurumura mwana uyu ndobva aenda kwamama vavo. Ndobva tatotenga chikafu chese ndobva ndaendesa sezvo inini hangu ndisina amai. Ndobva aenda kuya kuya. Isu ndobva takonana sevanhuwo vanga vagara vachiita se vasinganyatsowirirana tatisachawirirana. Ndobva ana mhai vati ah mwana ngaauye. Ndobva vandimanikidza manikidza va ndokupopota zvikanzi endesa mwana. Ndati asi mwana wemunhu handingaite nharo. Ndobva ndamuendesa. Ndamuendesa ndakazobva takonana nababa ava ndichiuya kuzogara kuno kuChegutu. Mwana uya uya ndamusiya ikoko. Ndobva tagara ndagara ndobva ndazodzokera. Ndobva ndanosvika ndobva ndamukumbira mwana uya. Ndobva ndamupiwa. Ndandakazvitakura ndandaroorewa kwandandakaroorwa. Ndobva ndagara nemwana uya ndobva vandifonera mama vake. Zvikanzi uyai nechi uyai nemwana. Ndati hapana chakaipa. Ndobva ndaenda toda kumuona. Ndobva ndaendesa mwana uya ndichinosvika zvikanzoni siya mwana. Ko mama munogonditi ndisiye mwana ini ndoda kudzokera kuChegutu nemwana zvikanzi aiwa mwana siye. Uchazouya womutora. Ndati hapana chakaipa ndobva ndamusiya mwana uya. Ndobva ndagara kuno. Ndagara mwana uyu akazosvika pa 3 years 4 years ndobva ndazoenda ndakati ndakumbirawo mwana uyu ndimbomuona zvikanzi hautenderwe kuona mwana handitenderwe kuti kuona mwana sei hanzi muone pano musiye asi mwana wangu ndi ndine chido naye ndichida kuti ndikaenda nayewo ndimbomutengerawo tengerawo hembewo pane vamwe zvikanzi aiwa mwana siya Dambudziko renyu riri papi? hapana chakaipa havasi kutomboda kuti nditore mwana kana kuti ndimuone mwana wangu havadi apa havana kana chavakabvisa vese nababa vacho ivava ndikakumbira mwana kundituka hapana kana chavakabvisa eh, saka pazororo pano kudai imbomupaio mai vake vamwe ndirini ngatiwirirane mazuva because pamutemo mwana anobvumirwa kubva pana mai ake ane 18 years mm. eh, but muri kuwirirana amungarambidzi mai kuona mwana taura henyu uyu handiti uraya tinotowirirana handika zvatingowirirana handiti uyu manje problem ari kutaura last time akatora mwana akaba mwana achienda chikoro handika obva azomudzosa mai manje apo mwana wacho apa izvo pakamudzosa torumba kwedu mwana wacho nekuti kudira ari kutaura kuti uyu zvaari kurondedzera kuti kwatora mari hazvisiri izvo hazvisiri izvo Izvo ndezvekuti Sei mambo ndakazomupa kwai mwana? makamboba mwana. Ndakatouya ndakakumbira mama zvakanaka. Ndakatotenga mapajamba. sefi nei nei. Pamakuchitsanangura mapajamba ndonga papa. Ndobva ndati ndokumbirawo mwana ka ndobva varamba naye. Saka inini ndobva ndakaenda ndakanomuba mwana uyu semunhu anga aine chido nemwana wake handiti. Ndobva vamutevera ava vakandifonera zvikanzi ndodzosera mwana kwamutora ini handina mari yekusapota iwe nemwana. Ndobva ndati horaiti. Mama mubva vauya makuseni nababa vese vakati tatumwa mwana. Ndikati hapana chakaipa ndakati kwemimi baba namimi mama. Mwana anonzi pamutemo anofanira kuroorwa kubvisirwa mwana wenyu imimi munofanira kumubvisira mombe motora henyu mwana wenyu imi munongotora here mwana bere Mwana imi. mahara vanaye mwana wacho mukomana ndakati kuimi munongotora sei mwana mahara Imimi munani vabereki? kunana sekuru Eh, ngavaikwidze yakadii uyo. ivo vakanditi zvonanzi nekuti hauna baba ndozvavakandiudza Kutaura namambo. Zvekuti hamuna baba zvina basa. Munana sekuru ka? Eh. Eyo ndo vanoziva kuti vanoisepi izvi. Imimi ngavauye kuno vachiclaima kuti vanoda kuroorerwa mwana akazvarwa. Isu ava tovaudza zvavanofanira kuita votoita. Chimwe chinhu futi chavakaita ndechekuti Havarambi vari vakasara neproperty yangu vana vakasara nekitchen unit nepushing tray nemubhedha. Zvinhu kitchen unit yakanochinjiwa yakaswapiwa ikapiwa mama iri mumba mamwene vangu zvezvi kitchen unit iyoyo. Makazoroora here kuno? Ma? Makazoroora here vabva? Eh, ndakatoroora. Mwana wamwana. Vakaroora akaenda, vakaroora akaenda, vakazotora umwe zvezvi wavainaye wavari kungoitawo zvavo zvavangoita naye. Kwa maikonana chii? Murume wanga asingandiudzi kuti anomwa mapiritsi echirwere saka ini pandakanotestiwa naye ndakamuudza kuti kweiwa chakakutadza kuti undiudze chii kuti unomwa mapiritsi ndonyaya yatakakonana iyoyo. Makakonana mushure menge maita sei? Matestiwa. Eh, tatotestiwa iye manje anga asisachade kushandisa kodzero dzataiudziwa kuchipatara izvi zvatinenge taudziwa iye aisviko kumba otanga kundipopotera kuti hei iwewe unenge uchingoti kuchipatara ngatidai ngatidai chirudzii ototanga kutonetsana neni otondiudza kuti achisapota wega sipo nei nei zvese ndonyaya takakonana kuzosvika ndibveyo. Pamusoro idai uyu munhu zvaarikuronzera kuronzera zvekutonyepa chaizvo. Funga kuti handika panosvika pakuzvarwa mwana mwana azvariwa handika mwana uyu achinisira mwana akanisira mwana ane gore ne8 kusvika nhasi uno mwana uchimuda kumba kupi kwamama vangu varotomuchengeta. Vakuru zvese izvozvo hapana chakaipa ilaki ramuinaro rokuti mubvumirwe kutora mwana ari mudiki. Chaakudiwa chekutaura namambo ndechekuti mwana uyu paanoenda kuchikoro munenge muinaye mwedzi umwe chete kana kuti maweeks mashoma aanenge ari paholiday yechikoro Mai vomutora. motorawo momupa kuna mai vake achikoro chichivhurwa Odzokera. isu tinoda kuti vana vadzidze handiti makaona ehe mwana ndewenyu havasi kuramba plus Ah, ini nhangu chokwadi dare ngavabvise mombe yeku ini handizvariri mahara ndonyaya ndaramba iyoyo handizvariri mahara mambo kwete. Panoda munhu anoreva manje. Bvunzai sekuru Bvunzai sekuru vave vanyorese. Vanhu ava vari rafa property yangu vakaramba nayo property yenyu zvese munopiwa vanazvo mataurira mambo Vanokupa havasi kuda nazvo. iri kwenu Ah, property hakusina. ingozi yakaendeni. Ah, tikatotaura naye akatonditora foni. Hamunombotaura neni. Akatonditora foni muroad. Zvikanzi kwaita takavha chimwe chikamu because foni ina ikosta 120 akanditora muroad. Makatora foni. Ndakaona pushing tray yangu iri kuseri mambo pamusoro iyi. Makatora Ndobva foni. ndamuti Aiwa, zviri pushing tray aiwa. yangu yamasiya kuseri iri ndoyakukavha foni. Saka makatora foni. Eh. Saka pamataura papa mambo pajamba. Pakasara mubhedha nepushing tray ndozvakasi mubhedha ne ne kitchen unit. Saka pushing tray Ndozvakasara. yakakavhwa nefoni. Eh, pushing tray haipo. Yakakavhiwa nefoni. Saka vakaita imwe foni futi moto. Zvinodaro. Zvinoenderana Saka zvazvinoda manje. inotora Chiunzai sekuru panouya sekuru. Tobva tangotaura nezvinhu zvamuri zvakasara. Zvotaurwa nezvazvo kana zvisiko vanotsvaga kuti vanozvibatira sei. Kuitira kuti nyaya yayo isarambe ichidii. Inozonetsa mwana uyu makazvara. Aiwa advantage yavanotora ndeyekuti munhu haana anomira naye ndochokwadi. Mamira nedare izvi. Ndi mamira nedare. Tati munofanira kubhadharwa kuzvara kwamakaita hamusi kuzvarira mahara. Chiuyai nemunhu anotaura wacho sekuru. Mati kuna sekuru andi. Eh. Isekuru ngavauye pano vonyoresa zita rouyu wotodaniwa. Shamwari eh, makaata mwana nanhingi akadai akadai. Eh. Ko mwana anongozva ko here kumusingatendiwo kwambuka kuchengetwa mwana kuri kudiwa zvakati zvakati zvakati. Eh, zvinouya rini? Ko mubhedha wamai uri kupi? Tozvitaura musi uyu. Asi mwana enda munopiwa. Asi kana mamuona dzoserai kuchikoro. Aende kuchikoro. Mwana handinei naye hangu ngavatore mwana wangu. Because iwoga. Ndikamutora mwana wacho anosvika achitanga kurwara. Ndozvavanoita. Hameno zvavanoita vanoushereketo hwavanoita kumwana. Ndikamutora mwana wacho nanditanga kurwara. Saka ah. zvakanakawo here izvozvo? Ini ndawangobhadhara zvinoenderana nekuti inini ndakaberekawo. Ndavabereki handina mambo. Ndaisekuru mangwana. Vari kuti vabereki vari kure vari kugweru. Ah. Saka munongodzoka imi. Kana vasina odi. Handina vabereki. Variko sekuru. Handina. Vari kupi? Variko pakunoti vakashaika sekuru vaimira neni vese vaimira neni vakashaika. Variko sekuru. Vari kupi? Vanotogara padhuze nemuchakara vanongira. Vatori muchakara. Ko saka vasingamire neni nhai mambo ndinoti ndine vabereki here? Ivo vari kuti munhu iyeye. Ndinoti ndine vabereki. Hama dzemunhu atandi anokuti. Ah, ndaitosvika kumba kwavo. Vakashaika vaimira neni vaiziva. Oh. But haasi kuda kuti vadye kamari yako. Ngandipe mombe yangu ndidye ndega. Handina vabereki ndakazvarwa nababa namai nabhuti nasisi ndovakandibereka. Saka nyaya inotondibata bata ini ngandipe zvekwanyaya yedare changu. Ngandipe zvekwangu ndizvidye. Nyaya yedare anozouya kudare rini kunyaya iyi kutaura. Eh, musi wa 19. Uyai musi wa 19. Tinotaura nyaya yekuti muchibhadhara. Eh, ngandibhadhare zvinhu zvangu ndizvidye. Mouya musi wa 19. Panyaya ipi? Iyi yanhasi tapedzerana ndi. Eh.